Mangwanani vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo mukoma ndatambudzika. Pandakaita zvinhu izvi mukoma, ndakafara chaizvo, ende hongu dai kwanga kuri kunzi zvinhu zvangu zvanga zvichiri kufaya kana pano hamaizombondiona pano ndichikupai confession. Handiti muri mutorwa mukoma. Pane pandaizoya kwamuri ndichikuudzai here kuti zvangu zviri kufaya, ndingadai ndiri kutodya nyika rutivi kutaura kudai. But hanzi kana mukaona mbudzi yobarira pavanhu, iyo inenge ichida kuti inge ichizodzingirwa imbwa. So ndauyawo pano mukoma ndiine matambudziko avo andiri kusangana nawo, andakatanga kusangana nawo kubva mukukura kwangu, uye zvekare pandakati chiregedzai ndinge ndichigadzirisa nyaya dzacho, kunze kwekuti ndinge ndichigadzirisa ndakabva ndatoita kuti situation inge ichizoita worse. Maybe kune vamwe vachati hauna kukwanisa kuda kumirira nguva, but ko unoitawo sei kana wamirira nguva yacho kuti inge ichikwana kweupenyu hwako hwose? Such is my case. Mukomana nshi ininiwo ndakakurawo ndichirerwa naamai guru. Ndainge ndiriwo mwana wemusango. My father impregnated my mom. Apa mama vangu ivo vainge vachitoshanda zvavo samaid kune imwe imba, but mulocation imomo mainge muchigara amai guru namudhara. So mushure mekunge amai vametisiwa, ndipo apo pazvinonzi vakabva vachizotanga kunetsana naamai guru, then ndokubva vachizotiza. But amai handiziwo kuti vakazvifambisa sei, because zvinonzi mushure mekunge vabetserwa mwana anova ari inini, vakabva vachizoenda vakabva vazongonondidhampa kubasa kuna baba. Saka baba vakazongodzokera neni kumba ndiri kachechi kudaro. Saka ndakazongokurawo ndichirerwa naamai guru, in which amai guru vakazototanga kutondifarira mushure mekunge vafamba vaudzwa kuti ndini ndainge ndichitokonzeresa kuti vange vachiita laki. So ivo amai guru vakabva vachizotanga kuita zvekuhodha doro vachitengesa, and vaihodha doro iri in bulk vachizohodheserawo mamwe mabottle stalls nei. Pose ipapo vainge vachishandisa chipo changu, vainge vasati vazviziva, asi pavakazozviona kuti pose pavanofamba neni vanosangana nemagood luck, and pose pavanofamba vari voga vanenge vachingosangana nemabad luck, ndopavakazofambawo vachida kubvunzira. Vakabva vachizoudzwa kuti pandiri painge paine mudzimu wemumusha, saka uyo anenge aine mudzimu wemumusha hapana paangambotambura mukomanashi. So namudhara vakabva vachizoronga manje kuti chipo ichi chinge chichizobviswa pandiri, then vobva vachizochiisa pane mwana waamai guru. Mukoma vakafamba neni. Dzimwe nguva ndaiita sekunge ndichafa, because ndaikwanisa kupiwa mabarrel efodya ndichimanikidzwa kuti ndinge ndichimasvuta, apa vachida kuzama futi kutengera mudzimu wacho. Saka nezvose izvo zvavainge vachiita vainge vokuvadzisa ini, because vaiti kana vakandimanikidza mabarrel acho efodya, mudzimu uyu waibva wawana simba zvekuti ndaitonzwa kuti there was something that was moving in my body, kunyanya mudumbu umu. Chinhu chacho chichiratidza kuti chinenge chiine simba. Vadaro mukomanashi baba vaiti kana vakaona sekunge ndinenge ndava kuda kuita mapanic attack, vaibva vazotora shereni, mari iya yekudharadhara, vobva vazoiisa pauma pangu apa. Dzimwe nguva ndaizopedzisira ndangoperezeka, ndobva ndadonhera pasi ndichigwinha, then vaibva vachizotanga kuombera mukoma, kuri kutotenga mweya wacho iwoyo. Vaibva vazotora shereni riya, vobva vachizoudza my other brother kuti ange achizorarawo pasaiti neni, takabatana maoko. Vobva vazoisawo shereni riya pauma pake. Mukoma ndaitonzwa mhepo ichifamba mudumbu mangu kuzonosvika ichienda kuruoko rwangu zvine simba, semunhu
akakonektiwa kumagetsi naiyo aibva atotanga kutoshinyira achiita sekunge ari kubatwa nemagetsi. So ndakazoti nerimwe zuva ndichifamba ndopandakabva ndachizoona umwe mudhara ainge ari wechikuru. Ndainge nditori musango musi wacho iwoyo, akabva anditi ndambozama kukurwira hondo dzako asi handichakwanisi, vazondikomba manje. Mukoma ndakabva ndangotanga kungobuda mututu. Kubva ipapo kuzonosvika ndichizoendawo kunobetserwa ndisingatozivi kuti ndicharombesewa. Ndaikwanisa kungoti musi wandinotanga kubuda mututu ndaitotora kana kabhaketi ka5 kana kuti ka10 liter bucket kaisvika pakuzara ndichingobuda mututu chete. So mukomanashe ndakazotiwo ndati yarukei, nhamo yandainge ndichiona yaita kupisa tsitsi because ndaiti kana ndikangoshanda ndobva ndadzingwa basa, hakuna kana ainge achindida mukoma. Then ndikabva ndati zviri nani kuti ndinge ndichingoenda semunhu ainge achitoziva kutoti ndine chivanhu chiri pandiri, uye zvekare nemaspiritual encounters andaigara ndichiona. Kungosvika panzvimbo panenge paine mvura ndobva ndatanga kuona nyoka kana hove dzinenge dziine macolors akasiyana siyana, ndichitoziva kutoti chinenge chitori chivanhu chinenge chichitoitika ipapo. So ndakatoenda kun'anga ndiine confidence yekuti zvinhu zvangu zvinonoita bho chete. Mushure mekunge ndazovarota sekuru vaine mucheka wavainge vakabata vachirakidza ivo kuti kana ndikangogara ndatenga mucheka wacho iwoyo ndaikwanisa kuzovabatsira kuti vange vachizowana simba. Saka ndakabva ndachizoudzwa kuti hakuna munhu anongotenga mucheka iye asina kumbogara akaenda kunobvunzira. So ndakaenda mukoma ndisingatozivi kuti kwava kutozvitengesa upenyu hwangu kwandava kuita. Akomana, nhamo unenge wagara hako uine nhamo yako, but zvinozoitika ndezvekuti paya paunozoti ndava kuchiti 1 kutanga kufamba, ndipo paunozonopiwa imwe nhamo yekuti aitombojairereki. Ndo zvakaitika kwandiri mukoma. Ndaenda kuya kuna sekuru vaya, ende n'anga zhinji idzo kana dzichitaura newe dzinenge dzichikuudza kuti kana ukadai zvose zviri kukunetsa zvinobva zvaita right, but vanozokubudira pachena mushure mekunge watobata mimwe mishonga yacho. Mukoma, ipapo ndakabva ndazobatiswa mishonga yainge ichipisa, like literally mishonga yainge ichipisa. Ndakapiwa hari iyi mukoma yainge iri yeblack ichipfungaira chiutsi. Ndokubva ndanzi ndinge ndichiibata ndakapfugama paya. Ndakati ndakaibata vakabva vatanga kudira mishonga muhari imomo igoti yotanga kukwata mukoma nashe, until ndava kunzwa kuti zvainge zvava kusatoita, ndainge ndava kusakwanisa kana kuita sei. Ndipo apo pandakabva ndachizovaudza kuti ndainge ndava kunzwa kutsva, vakabva vanditi chigadzika pasi. Mukoma nashe ndakati ndichinotarisa maoko angu ndainge ndisitomborina kana mablisters aya anoitika kana kuri kunzi unenge wabata chinhu chinenge chichipisa. Ndakabva ndachizopiwa kamba iyi ndakanzi ndaifanira kuti ndige ndichizonochengeta mumba mangu ndichiipa zvokudya, uye zvekare usiku paya ndobva ndachizomuka ndobva ndaita chimhandara maoko ndichizomeka shuwa kuti mbeu yangu inonorasikira pairi kamba iyi. Mukoma nashe, kamba iyi each and every time pandaiita izvozvo yaikura ichikura, then yakazoti yakura manje yainge yotokwira pamubhedha. Kana nguva yacho yasvika yobva yatouya yotodya urume hwangu mushure mekunge ndarasa mbeu. Ende yaiti kana yadaro then yobva yatodzvova kuita sekunge munhu. Pese apa ndainge ndiri in communication navo sekuru ava mukoma nashe, but kune kwazvakamboenda here ndakangoitawo mari kwekanguva kapfupi. Handizivi kuti sekuru ava ndo vakazondinzwira godo here, nekuti rimwe zuva vakangondifonera vakabva vati muzukuru uri kufanira kuti ungouchuya kunoko. Ndakabva ndaenda kuya mukoma. Saka mukuzonotaurirana hatina kuzowirirana because ndainge ndabva mukutengawo motikari. Vakabva vanditi
uri kufanira kuti ungochisiya motikari iyi pano. Ndikati aizvenai sekuru, ko motikari yandichangobvawo mukutenga ndo yamava kuti ndinge ndichisiya apa. Munongozviziva kuti mari iyi maitiro acho andiri kuiita hakusi kunzi ndiri kuita mari yakawanda nezuva rimwe chete, but ndiri kuita mari iyi pashoma nepashoma. So ivo manje vakabva vangoti sezvandakuudza kuti iwewe kana kuri kunzi uri kuda kuti tirambe tichishandidzana, motikari iyi yotosara pano. Mukoma iyi yainge iri motikari yandainge ndichangobva mukutorawo kune imwe dealership yainge yakanaka iri Hilux double cab yewhite, but takanetsana ndikabva ndati sekuru handikwanisi kukuudza ichokwadi. Hapana pandingamboita zvinhu zvokuti ndinongoita nekuti ndinenge ndichida kukufadzai, kwete. Zvatingatoita ndezvokuti chiregedzai ndidzokere kumba ndonoshanda. Munozviziva kuti mari iyi imari iri kuuyawo kwandiri ndarwadziwa, because kamba iyi yainge yoti paya kana ndakarara ndaizovhunduka mukoma ndichinzwa rimwe zisharp pain, izvo inenge iri pamusoro pangu, like kamba ine kamwe kamuswe kakaita kadiki diki, saka yaienda yobva yanobayirira kamuswe kaya paya patinoita napo weti. Saka ndaimuka ndichinzwa kutsva uye zvekare ndichinzwa sekunge munhu akabayirirwa tsono kusikarudzi. Saka zvairwadza. Sekuru vaya vakabva vati aiwa, sezvo zvawaramba nemotikari yako. Ndikati kwete bodo, handina kana kumbogara ndaramba nemotikari yangu, asi ndiri kuti sekuru mari iyi iri kuuya kwandiri kurwadza, chindipaiwo mukana wekuti ndimboenda kunoshanda. Takatadza kunzwisisana paya. Vakabva vati kubva zvakanaka, zvawaramba nemotikari yako, chikomana chibudako mudare mangu ungouchienda, chienda unoshanda tione. Saka handina kutoziva kutoti ipapo pavainge vachiti chienda unoshanda tione dzainge dzitoriwo mhiko uye zvekare nemabad luck avainge vava kutondipa. Mushure mekunge vanditi chienda unoshanda tione, mukomanashe ndipo apo pavakabva vachizorovera tsvimbo yavo pasi. Iniwo ndakangobuda ndisina kana chandainge ndichimboziva. From there on ndikabva ndachizodzokera kumba. Ndakabva ndachizongosiyana nazvo izvozvo zvandainge ndichiita, because zvainge zvichirwadza. Sezvo ndainge ndaitawo kamari uye zvekare nekutenga motikari, ndakabva ndachizotangawo kuita zvekuhodha mabhero kuMozambique mukoma, but zvinhu zvacho zvakabva zvazongodhakwa sezvo yainge iri mari yeurombwa. Zvino ndakazoti ndadzokera kwavari, vakabva vati kuti tinge tichigadzirisa apo pawakakanganisa panotoda ropa. Ndakabva ndachizoramba mukoma kuti ndinge ndichizochekeresa imwe half sister yangu. Ndikati izvi kwete, handizvikwanise. So mukomana chindichiuyawo panapa, itoriwo yambiro yangu yandiinayo kune vamwe vanhu kunzoku. Amenowo kuti kunyange zvikanzi uri kurwadziwa nemudzimu ungazvifambisawo sei. I know it is very difficult if you are in that situation, because neniwo I was once in that situation. Hapana kana chainge chichimbofamba, but ndakatiwo ndada kuzama kugadzirisa situation, ndokubva ndatoita zvinhu zvacho kuti zvinge zvichiita worse. Kunzoko kwashata mukoma. Unokwanisa kutoenda kun'anga uchitozviudza kuti uyu ndiye mubatsiri wangu, but hii mukoma nashe unobva wazonobatiswa mishonga inokwanisa kuzotokukanganisirawo life yako. Ndini umwe wevamwe vakaendawo kun'anga. Ndauyawo pano ndini secret neconfession yangu. Kana mukaposta ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna Haidi. Zvakangoma hazvo veduwe. Ngatitaurei navo mucomment section uye zvekare vari kupawo advice pakaipa. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ini ndatotangawo process yacho. In 13 days friend yangu akanzi ari kufanira kuti ange achizofa. The reason as to why friend yangu mukoma akarara nembinga yangu. How could she do something like that? Zvinhu zvatakagarira pasi tikatoudzana, ipapo patakatanga kuwirirana tikati now we are like sisters. Urare nemunhu wangu, inini wandirare nemunhu wako. So there was this other time takabuda tikabva taenda out kunzvimbo dzemafaro. So ndakabva ndachizotanga kurwara mukoma.
ndine rimwe doro rekuti kana ndikarinwa like ndinotanga kurwadziwa sekunge munhu ane maacids. So mbinga yangu yakabva yazoti chienda baby unogara mumotikari, then I am coming back. So ipapo handakana kumbozvisa mumusoro kuti vanhu ava vainge vatoita eye contact. Ndakaenda mukomanashi pasina kana nguva nekuda kwepain yandainge ndichinzwa, ndokubva ndangobatwa nehope paya. Saka vakatongouya mukoma, ndakatongorara kudaro, ndokubva azodriver with my friend, we then went to his place. Vanhu vakaita bonde ravo mukoma, vakangondisiya ndiri mumotikari. Ndakazovhunduka, I think it was somewhere kuma 4 ndopandakabva ndachizopinda mumba. Ndakati ndichingonopinda mumba mukoma, ndokubva ndatoona kutoti vanhu ava vainge vakatorara zvavo pafloor mudining. Iyo mbinga yangu yainge isina kana kutombonyatsokupfeka kondomu zvakanaka, kurakidza kuti vainge vaita bonde vakangodaro. Ndakavamutsa nehasha friend yangu, ndikaita kwekudira nemvura yandainge ndazanganisa nema-ice block ndigoti ndotanga kumurova. Ndakamurova too bad, so ndokubva zvazongogumirawo ipapo. Nyaya iripo ndeyekuti nefriend yangu tichiri kuwirirana, but iniwo ndakazotomuenderawo kunomwisa ngoma anotoita zvesatanism. Kunyange pandakapinda mudare rake akatonditi washinga here, because inini ndinoita zvokunganga zvakazanganiswa nesatanism. Ndikati hongu. Saka in 13 days nemhiko dzandakamuitira ari kufanira kuti ange achizofa. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Strange things indeed, they do happen in this world. Pakaipa. Ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu. Dai wadzora moyo wako, mbinga yako yanyanya kukosha here zvekuti ungabva wada kuuraya friend yako, no matter what she did to you. But remember kuti wewe nembinga yako munokwanisa kuzongorambana maybe one day, even though kunyange zvikanzi hamuna kuzorambana, but you are going to live for the rest of your life uchiziva kuti wakaurayisa umwe munhu. So dai waregedza kuuraya friend yako. Asi ngatitaurei naye mwanasikana uyu mucomment section.